kungamidzai pano pachirongwa papaivapo kare audiobooks. Tiri kupfuurira mberi nebhuku redu kumuzinda hakuna woko. Chitsauko 2b. Mai Mundindi vachingopedza kutaura izvi, vakabva vanzwa kuimba, vakabva vaziva kuti vamwe vadzimai vainge vatoungana kare. Mai Gwati vakati, vasikana tanonoka, ngatisimudzei tsoka. Mai Rodza angazofunga kuti tava kuita gobvu. Nokudaro vakabva vatanga kudigaira vakananga kwamai Rodza. Hapana ainge achataura. Vakati potei paimwe imba ndokubva vati pfacha pamai Rodza. Wanei hapana chakanaka. Vanhu vaingova besanwa, voruzhinji vachimba ndwiyo dzomuchechi. Vana mai Gwati manonoka, tanga takamirira imi. Ndimai Gura avo vaigashira vamwe vavo. Tanonoka kubika vasikana, mai Gwati vakapindura. Haiwa zvisinei, pamberi nekubatirana pamwe, pindai mumba tiite muonera pamwe nyama yemuzukuru. Pakasvika vakadzi ava pahoka iyi, hoka yaingove yokuropafadzwa nokudya tunotapira. Vakaona vanhu vose vavapo. Vose vadzimai voruwadzano vainge vati shaku kuzara. Vainge vakapurira mbatya dzavo dzesvondo dzaingove dzeruvara rwemvura yomunyanza, dziine homwe namapfudzi machena. Nokudaro mumba umu maiva norunyararo rwaisunga kitsimbira dzakondo. Vamwe vavo vainge vachirwisana nomupunga nehuku, izvo zvaingunobikwa. Vapedza kudya nokutamba, vakabva vaparara. Aiwa chiregai tichienda kunze kwaenda. Vamwe vavo vakadaro vofamba vachiendawo kudzimba dzavo. Mwedzi wa12 uchida kuti uchipera, mvura yakabva yatangawo kunaya. Mvura iyi yakanaya isingaiti magidigidi, zvokuti zhinji yacho yakanyatsopinda pasi. Pasi pakanyorovera. Twakangwarira tukatanga kurima. Gura, somunhu aiva nomukurumbira wokurima mudunhu umu, ndiye akatangira vamwe vese kurima. Vanhu vazhinji vainge votanga kurima, vainge vari vanhu vaya vainge vateerera zvainge zvataurwa naGura musi uye kusvondo. Havana kunge vateedza pfambi, doro nezvimwe zvimhingaidzo zvakadaro zvemba. Avo vainge vasina kunzwawo shoko raGura, vazhinji vavo vainge votanga kutatsurana navakadzi vavo, vashaya mari yokutenga miromo yamagejo necheni dzemombe. Vamwe vavo vainge vasingazivi zvavo kuti majoki acho ainge ari kupi, kana kuti majongwasi acho ainge ari mudanga here. Mhuri zhinji dzakanga dzisina rufaro pamusana pavabereki vaigara vachikandirana rufuse kumeso. Vamwe varume vaibva varamba nokuenda kuminda kwacho kuita shaisano. Vainge voda kuenda kundari kuti vondotsetsenyure upenyu hwamanhinde ikoyo. Vakadzi vaisirwa vakoperwa mombe zvonzi, chiendai mundorima ndichatevera. Iye munhu sarei hutu kwakaenda vamwe. Kanazvo zvazvo vanhu ava vaiita izvi, pane chimwe chikwata chisina kana kumbonzwa shumairo yaGura, asi chikwata ichi chakakwanisa kuenda kundorima minda yacho pamwe nemhuri yacho murufaro. Ava ndivo vevamwe vaiva murugare. Uko shirikadzi dzaiita seiko? Zhinji dzacho dzainge dzisina kana neinoti zvayo mhuu mudanga, chero mbudzi zvayo. Vairima namaoko here. Apo yakangoti zhi kunaya. Shirikadzi dzainge dzakangwarira, dzakakabvundura mipeta yenhimbe, dzikarimisa minda yadzo, zvokuti dzakatobatanawo naGura mumumera yokutanga. Hongu, ava vainge vari mudzichechi dzaibvumira kubika doro vakarimirwa. Avo vainge vasingabvumirwi nechechi dzavo kubika doro, hapana icho vakagona kuita.
vakangogara ari maoko bedzi, iyo mvura ichingopurana zvayo kunaya nyika. Twainge twakapfundira, twainge twopfundunura kuti tuisirwe miforo. Vainge vosiririsa nda avo vaingoonekwa rorereka nguva dzose kwasasana, vokotama kuti vatanhe derere kana mutsemwa-tsemwa mumakura. Mumushamana gura umu maigara imwewo shirikadzi yainge yakamboroorwa nemumwe musena makore 2 ainge apfuura. Shirikadzi iyi Munondidi yainge yogara zvayo pamusha pababa vayo kubvira kufa kwomurume wayo. Baba veshirikadzi iyi vazveshiri vainge vakura, asi mai vayo vainge vasina kunyanya zvavo kuchembera, kunyangwe zvazvo vainge vakura chaizvo. Mazuva okutanga Munondidi akambofamba zvake ari pamusha pababa vake, asi ati garei garei akabva atanga kufadzwa nezvechechi iyo yaipindwa naana Gura. Akanga atopinduka nguva ino iyi, zvose zvekusimbiswa musvondo atozvipedza. Nokudaro ose matakanana ayo aisibata akabva ati kwakadaro uko nja otevedza zvechechi. Vanhu vazhinji kwazvo vainge vovimba nomukadzi uyu pamusana pokuimba kwake nokukurudzira basa kuchechi. Iwe Munondidi, zvausingatooni nezvekurima unoti uchazviita ndiani? Vazveshiri vakabvunza mukunda wavo. Ndaiti zvimwe muchaona zvekuita, uyuwo Munondidi akapindura. Asi unoshura samare chaizvo, unoti pangu pano ndichatongofunga zvinyi zvacho. Hauone here kuti chatosara iguva pano apa? Dai wainge uri munhu usina kutaurana naGura kare kare here? Izvo munotonga muri kuda kundipomera mhosva yose. Ndini muridzi wemusha here kana kuti ndiri mwana chete? Unofunga kuti ucharidzirwa simbi kuti wakura here? Hehede, seka zvako zveshiri. Mai imi, itoendai mudotaure nevane dzinorima muisirwe muforo. Uyu wangu mukorore Gura ndiye anonga anovimbika. Vazveshiri vakabva vasimuka voenda kundozarira zvavo huku dzavo. Vakacheukapo mukunda wavo ainge otaura. Vanombobvuma here vava? Handifungi ini, asi ndichamboedza chete zvimwe midzimi ngati nyare. Aika, wotodaro mwachewe, ukasadaro inofa kwako. Kanazvo vanhu ava vaitaura Gura sehama yavo, painge pasina nekadimu zvako koukama kainge karipo. Kazhinji Munondidi aichingamidza Gura achiti mukoma, nokuti aida zvake kumukudza savanhu vainge vatamba upwere vese. Pamusana pokudai izvi, mudzimai waGura aidaidza Munondidi kuti tete. Rimwe zuva kune mabhanan'ana namagidigidi, Gura akati zvake rabu mumba make, akanzwa pamusuo pogogodzwa. Vadzimai vake vainge vaenda kutsime, idzi pwere dzapararira kundotamba zvadzo. Wainge uri musi wechishanu, saka vanhu vainge vasina kuenda kumaminda, nokuti chaiva chisi. Gogogoi, izwi rakapamhidza zvekare. Pindai zvenyu, akadaro Gura achienda kundozarura sasa. Aika, inga nditete Munondidi, pindai zvenyu. Chete vana mai Sekai havasati vadzoka kutsime uko vakwedaira uku. Gura akabva adzoka mumba ondogara pachigaro, achiteverwa naMunondidi, uyo akabva agara pachigaro chaiva mumba umu. Muchiti zvingatyise here izvo? Regai vandotitekera mvura, munoti vangabike nei imi? Akataura Munondidi achiseka zvake. Haiwa, hazvinei. Ko, tazoti makadii henyu tete? Aiwa, ndiripo zvangu vanzvadzi. Ndimi muri kumbotitimbira makuraka aya. Hii, mati tingazvidii
isu zvirizvo zvatakasikirwa naNyadenga. Totofa tiri mombe, hapana chekuita. Gura akaedza kupindura. Achangopedza kutaura izvi, mukadzi wake akabva ati vhu kusvika nomugomo wake. Amai nini masvika, regai ndikuturei mugomo amai nini. Akadaro munondidii asimuka kuti andoture vaJahome. Vapedza izvi vakapepeta dzoupenyu ndokugumisa vatsenga-tsenga yamunondidii. Uchindiona kudai izvi muroora, ndati nditi kuna mukoma vandibetserowo zvavo nokundisira muforo mangwana nokuti ndine kachumi kangu. Akadaro munondidii achitaurira mukadzi waGura kuti agoudza murume wake. Iyo tiri kupiwa baba vachengetai. Zvanzi natete tibatsireiwo nemuforo mangwana ndine kachumi kangu. Mukadzi uyu akapira nyaya iyi kumurume wake. Haiwa, mati inei zvayo iri munzeve. Mati ndanga ndichaitewo zvangu vanhu ndanga ndapedza kurima. Tozoona manheru kana madhonza auya nemujana. Vanozoona ndotuma mwana. Gura akadzorera nyaya mudariro. Mudzimai wake akadzorera mhinduro kumubvunzi. Apedza kudzorera nyaya yake iyi zvitsvene-tsvenewo, mai vaSekai vakatanga kurwa nezvikari zvavo. Apo munondidii anzwa mhinduro yake, akabva apurura onanga kumusha kwake, uyo waingova mumutunhu mumwe chete, asi kuri kumabvirazuva omusha waGura. Nhai amai vaSekai, munofunga kuti toita zvipi panyaya iyi? Apa ini ndange ndati sezvo ange auya kudai aine chivimbo nesu, saka mondorima zvenyu. Apa mataura chaizvo zvekamari kekutenga sipo kangatomuke. Zvisinei, tichaona kana mombe dzauya. Mogoti mombe dzauya kudiko, hapana chimwe apa, tiri kundorima chete. Asika vakomana imi, muchenjereka munhu uyu. Ndatenda nekuteerera kwenyu.